Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, please post for me as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 wandakaita nababa vangu. Nyaya yangu yakamira yakadai: ndakakurawo ndichigara kumusha kwedu kuname hidden. Ndaigara namai nababa vangu. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndava kuma 17 years baba naamai vangu vakabva vatanga kunetsana. Zvezvi zvainge zviri very serious kusvika amai vangu vazotora nzira yekuti zvainge zviri nani kuti vange vachizosvika avo pakurambana. Asi baba vangu vakabva vati kuna amai, kana uchinge wava kuenda takura twako twese, asi vana vangu vanosara pano handina mwana anoenda kunochengetwa kumusha kwemukadzi. Amai vangu vakarongedza zvinhu zvavo vakasimuka vakaenda vakabva vatofuratira. Takasara tichichengetwa nababa, asi tainge tichirambidziwa kuenda kumusha kwaamai vedu nababa. Saka zvakazoitika mukomana ndezvekudai ndainge ndava ne20 years. Ndainge ndava kuita chihouse girl kuPortal Brook nekuti ndainge ndanzwa nekugara paRuseva. Ndainge ndava kutobatsirana nababa vangu kuri kuchengeta vanin'ina vangu. Saka ndaishanda 5 days, then weekend yainge iri off yangu. Saka ndakazodzoka imwe weekend ndainge ndiri paoff semazuva ose. Ndakasvika baba vakachinja vava kunditi uri kuita musikanzwa kuHarare kwavava kushanda, saka ndoda kuona kuti uchiri musikana here akakwana. Ndipo pavakabva vatanga kundibata vachindibvisa bhurugwa vachiti ndoda kuzvionera ndoga kusvika baba vangu vazondibata. Saka ndakabva ndabata mimba yababa vangu. Nyaya iyi ndakazoiudza vamwe gogo vakaendesa nyaya yacho kumapurisa. Baba vangu vakazosungwa, then ndokubva vazoita 8 years mujeri, asi vakadzoka vari vapenyu. Ndainge ndatova nemwana ainge atokura. Saka amai vangu pavakanzwa kuti ivo baba vainge vadzoka, naivo vakabva vadzoka pamba, vakabva vatanga kugara sekunge vanhu vainge vasina kana kumbogara vakanetsana. Dambudziko ravepo razondisvitsa pano mukomanashi muupenyu hwangu nderekuti handiroorwe. Kana ndikaita mukomana ndinotodanana naye, but mukomana wacho anozopedzisira atozviba mwoyo obva atondisiya ndisina kana chandinenge ndamutadzira. Chinhu chandakazonotisa ndechekuti kana kuri kunzi paya ndikatanga kufambidzana nemunhu wandinenge ndichifambidzana naye, kana tichikuita zvinhu zvedu tichishandisa butiro, panenge pachitomborina problem, tinokwanisa kutogarisana like forever, zviya zvekutombochovha chaizvo. But munenge zviziva kuti vanhu vanenge vari murudo pane pamunozongosvikawo pakuti tadii tachirekedza kushandisa butiro. Ipapo kana ndikangoita mistake, ndo zvandakazotofind out kuti once ndaita mistake iyoyo yekuti handichashandisirani butiro nemurume uyo wandinenge ndichifambidzana naye, zvinobva zvatovharana. Munhu uya anongoti achingonoburuka pamusoro pako, unotoona kutoti mudhu dzake dzinenge dzatochinja, as if iwewe unenge uine imwe test inenge ichipohwa. Kana kuri kunzi munenge mashandisirana musina kushandisirana butiro, munhu anobva atongosviba mwoyo, then unozongoona nekufamba kwenguva kuti anenge ava kusanyatsokutaura newe. Kana pari sepamawhatsapp anenge angova mahai kuri sei, kudzamara munhu ozotongokuignore totally, zvekuti unotozvibvunza kuti ko munhu uyu ndambomutadzirei. But ndakazosvika pakuona kuti kunyange ndisina chandinenge ndatadzira munhu wandinenge ndabva mukusangana naye pabonde tisina kushandisirana butiro, pasina chandamutadzira, still munhu iyeye anotongozviba mwoyo. Mukomanashi ndakambofambisirwa mahara ndichibva muHarare kuri kuenda kuBulawayo. This was after ndatanga kudanana neumwe murume uyo ainge akauya kuHarare, painge paine zvinhu zvaainge achida kutenga, ndokubva tazosangana tikafambidzana paya. So pane pamwe apo paakazouya ndokubva tazorara tose zvekare
tisina kumbogara takashandisirana butiro. Ndokubva aenda zvake akadzokera kumba kwake. Ainge ari munhu ainge aine mukadzi wake. Then ndakazoti ndamufonera paya ndichimufunga, ini pfungwa dzangu dzainge dziri dzekuti kana akangondibvumidza chete kuti ndinge ndichiuyako kuBulawayo ikoko, then ndinobva ndatoramba kutodzoka kuHarare, because this was my only opportunity I saw to a marriage. So ndakabva ndazowirirana naye paya, ndokubva tazotanga kutaurirana. Apa kuBulawayo kwacho kwaainge achigara ndainge ndisingatombokuzivi. Ndakabva ndakwira bhazi kuri kuenda kuBulawayo kuya. Mukoma ndakazoti zvino ndichinoburuka bhazi, foni yangu ndainge ndadzima ndichiitirawo kusevha moto. Ndichinoburuka kudaro ndopandakabva ndatanga kuzama kufonera munhu wangu uya munhu angabatika, not kuti foni yake ainge akadzima kwete, foni yainge itori on, mamessages kuWhatsApp aitopinda. Mukoma handizivi kuti ndakaita mamessage calls mangani, kuda 100 kuri kuWhatsApp. Ndichida kungomuudza kuti ndainge ndasvika. Apa kwainge kusina kana kwandainge ndichimboziva. Ndakagara mukoma Nashe kudzamara ndazoona kuti apa nguva dzainge dzatongovahira. Ndikabva ndazomutextera message ndikamuti ndava kudzokera angu kuHarare, wanditambisira nguva yangu. Mukoma chakandirwadza ndechekuti ndo message iyo yaakazongopindura, akabva angoti okay. Ndikati okay, ko hausi kufanira kuti unge uchizopawo explanation here? But haana kumbondipa explanation, aingoramba achingoblutika mamessages angu. Ndakarwadziwa ndikamupopotera paWhatsApp, but hakuna chinhu chinorwadza sekuti unenge uchipopoterana paWhatsApp uchitukana nemunhu uyo anenge asingakupinduri. Ndakazoti ndadzoka kuHarare ndopandakabva ndazoona kuti izvo zvainge zvichiitika kwandiri it was not even normal. Ndikatoona kutoti zvainge zviri zvinhu zvine spirit mukati. Ndopandakamboedza kufamba kumaprofita mukoma ndichitsvaka help, asi mose mandiri zviri kunzi vabereki vangu vanoziva zvavakaita pandiri, nekuti baba naamai vainge vaine mushonga wekurima. Saka kubatwa kwandakaitwa chibharo hanzi ndidzo dzainge dziri mhiko dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizozadzikiswa mushonga wababa vangu uyo kwavainge vakatora wekurima, hanzi wainge wakaexpire. Zvose zvihanzi zvakaitika zvekuti baba naamai vakambosvika paseparation, hanzi ndo dzainge dzitori mhiko dzacho, because amai vainge vasingazofaniri kuti vange vachizosangana nababa vangu pabonde kwemakore avainge vakatemererwa uye vachigara umwe ari kwake umwe ari kwake. Zvino vakabva vazoita sekunge varambana vachiitira kuti pakuzonotisiya paya ivo baba vange vachizokwanisa kuwana mukana wekuti vange vachindibata. Chinondirwadza mukoma Nashe ndechekuti vabereki vangu ivo zvavo vari vapenyu, asi havadi kufamba neni. Vanotoona kuti kutenderera kwandinoita pamba zvitori normal kwavari. Kana ndikada kutaura saamai vangu vanoita sekunge vachakutema neicho chinenge chiri padhuze navo, kunyange ikava iri poto, kunyange rikava badza kana chitina, ukangoti mama kotadii tambozama kufamba, nekuti ndaneta ini nekungoramba ndichingodzungaira ndisingazivi kuti ndiri kuendepi, upenyu hwangu hwakambonanga kupi chaizvo. Amai vanobva vaita dzimwe hasha, kuita kubitirirwa nehasha. Saka vedare ndambozama kufamba, but ndiri kungotenderera ndingori munomo. Ndava kudawo muprofita wekunze anogona go back to sender. Ndatambudzwa nevabereki vangu mukoma Nashe. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kwamuri vanzvadzi tinoti kana kuri kunzi muri kuona kuti zvemarelationship zvacho zviri kunetsa the moment yamunotanga kusangana nemunhu wamunenge muchifambidzana naye pabonde musingashandisirani dziviriro, I think kuti dai mambozvipa nguva yekumbodzikamisawo ana yenyu instead of moving fast like a wifi, kuti muchibva apa moenda apa, then muchingoramba muchingokontinya nemarelationship. Dai mambodzikama, even kana kuri kunzi kana mukawanawo kuchechi kwamunoenda, kana maendawo kuchechi kuya
then you start praying and asking God for a husband. Then kana mukawanawo munhu wenyu kungava kuri kuchechi ikoko, especially kana mukawanawo murume wekuti anenge achizvikudza kuti anozonosangana nemi pabonde, kana kuri kunzi munenge maroorana, I think that can help you. And izvo zvama muchitaura kuti kunyange varume vevanhu hamutomborina basa nazvo, as long as angori murume, I think you need to stop that and give yourself time. Ngatitaure navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. So kune avo vanga vachida phone numbers agogo, zvandichaita, alright, let me do this because makawanda komana, makawandisa. Saka what I'm going to do, maybe ndinokwanisa kugadzira WhatsApp group, anditi regai ndigadzire WhatsApp group then ndopesta link rewhatsapp group riya. Saka zvaunenge uchingoita ndezvekuti ukatora mafone numbers acho voexita group, mune muri mugroup mekuti hamutaurwe anything, ndinongopesta mafone numbers acho padescription yegroup because vanhu vacho vakawandisa vari kuuya. Saka takuita confusion yemaconfession. Vanhu vazhinji vakatosenda maconfession avo kubva zvandakaverenga nyaya iya. Unfortunately vazhinji vacho maconfession avo I won't be able to find them nekuda kwemamessages akatumidzirwa, ari kutumidzirwa nevanhu akawandisisa zvekuti WhatsApp yacho yava kutonetsa kuti ndinge ndichikwanisa kuita scroll down because phone calls anenge achipinda almost each and every minute. Saka ndichangoita WhatsApp group, ndongopesta phone numbers mudescription yewhatsapp group, uchingopinda wongotora phone numbers iwawo voexit, ukapinda wotora woexit, ukapinda wotora woexit. If tell me if it is okay in the comment section. Uye zvekare pane imwe nyaya yakazotaurika yekuti kune vamwe futi vanoti kana vakazonzi hanzi muri kufanira kuti pange pachizoshandiswa chakati chinodiwa kutengwa, hanzi vamwe vanozoti manje mari yacho handina apa, izvo zviri zvinhu futi zvemahara. Saka zviri zvida kuti muite maserious. Kana uchida kubatsirwa hazviite kuti uti futi mubatsiri vari kuda kukubatsira azokutengera futi zvinhu zvacho zvinenge zvichida kuzoshandisiwa. It won't be fair at all. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kugarawo muno muSouth Africa umo mandinoshanda. Saka ndine friend yangu uyu mukoma tainge tichitoshanda tose semamaids. Zvino apo paainge achishanda pakabva pazouyawo vamwe avo vainge vachiuya kuzoisa magiza pamba ipapo. Vapedza vanhu vaya ndokubva vazoisa zvekare nemasola. Saka muridzi wekambani iye tainge tisingatozvizivi kuti ainge ari muZimbabwe. Saka one day tikazongona rimwe zimotikari rainge rakanaka so ndokubva azondiudza kuti iwe ko baba avo vanga vaine zimotikari unombozviziva kuti ndeve kuZimu here? Ndikati ndokubva azondiudza kuti vainge vandikumbira mafone numbers. Ndikamuti usamupa munhu iye nekuti kana ukangomupa mafone numbers ako uchatambisirwa nguva yako. Mukoma, the reason as to why ndainge ndakamupa advice iyo yainge iri nyaya yekuti ndainge ndava kutonzwa godo neshanje dzekuti kana friend yangu akangogara atanga kudanana nemunhu akadaro, which means kuti life yake inenge yatochinja. Ndokubva ndaramba ndichimumudza kuti usambofa wakamupa munhu iyeye mafone numbers. Akati alright, handimbomupi. Izvo munhu akazonomupa mafone numbers vakabva vatanga kutaura zvavo in secret. Mukoma ndakazotongorohwawo the shock of my life by the time iye friend yangu pandakazongomufonera one day ndichida kutoenda kumba kwake. Ndokubva andiudza kuti iwe nditori busy ndiri kutotama. Ndikati kutama? Uri kutama uchienda kunogarepi? Kunzvimbo kwacho kwaakandiudza mukoma nashi ndakatoseka zvangu because ikoko even marent anodhura enda kutombogarwe nevanhu vanenge vasina mapepa akakwana. Ndikati iwe ko ikoko unogotama uchinogarako ndianiko achange achizokubhadharira rent? Ndokubva anditi ndichazokuudza pari zvino pane zvandoda kumbogadzirisa. Saka tainge tongotaura pamawhatsapp but uchingoona kuti munhu wacho the way ainge otaura neni yainge yongobohwa so I think after 3 weeks ndopa akabva azonditi ainge achida kuti ndirakidza kwa ainge ava kugara. Ndokubva azoya akabva azonditora ndokubva tazoenda kuya
ndaitofungidzira kuti paakauya kuzonditora kulocation ainge auya neuber, but akazondiudza kuti ndiye ainge ava driver wake. Mufesi wacho ainge atori muzimbabwen. Ndokubva azondirakidza kwaainge ogara. Mukomana acho ndakanyatsokuona kuti ya munhu ava kugara mukapartment kakanaka. Akabva azondiudza kuti iye ainge ava kufambidzana nababa vaya, even though ivo baba vaya vainge vaine mhuri yavo, but vainge vakati ivo vainge vachida kuti ange achizova mudzimai wavo wechinumber 2 and ainge akabvuma, even though ainge asati aintroduciwa kumudzimai wacho mukuru. Ndakabva ndarwadziwa paya mukoma, ndichitanga kutarisa zvinhu zvose zvainge zvirimo mumba, achindiudza kuti zvose izvi zvauri kuona zvakatengwa ne1 day ufunge zvako. Ndikatoona kutoti munhu uyu ainge atogarika. Zvadaro mukomana ashe, zvandakazoita ndezvekuti ndakazoti ndadzokera kulocation mwoyo wangu wainge wongorwadza. Ndikabva ndazoenda pane umwe murume uyo ainge agara achingondinyenga, but murume uyu anoita zvenguo tsvuku manje. Ndikabva ndamuti iwewe kuti unge uchizosvika pakurara neni, zvandiri kudawo kuti unge uchiita ndezvekudai, ndoda kuti unge uchizondipa munamato wekuparadza relationship yefriend yangu nemurume uyo waari kugara naye. Akabva anditi haisi nyaya. Ndikabva ndati bva ndandisi kuzokurara newe ndisati ndaona maresults. Akati haisi problem. Saka ndakabva ndazopikwa munamato. Ndakabva ndanzi munamato uyu handizivi kuti uchazvifambisa sei, because friend yako ari kufanira kuti ange achizounwa munamato wacho iwoyo kuitira kuti unge uchizoshanda. So mukoma ndakabva ndazodzokera nacho chigubhu changu chainge chiine mvura, ndichingoita sekunge yainge iri mvura yangu yekunwa. Ndikabva ndamuudza friend yangu kuti ndainge ndichida kurara kumba kwake. Zvino takati takagara mukoma nashe, ndakabva ndazviona kuti mainge muine chimwe chigubhu, munoona zvimwe zvigubhu zvezvo zveoasis zvekuti unopota uchirifila mvura. Ndakabva ndati chance given, ndokubva ndaenda paya ndikabva ndanokutura mvura yose iyayo yainge iri muchigubhu, yainge iri mvura yemunamato, then ndokubva ndatongonyarara zvangu paya. Saka ndakazodzoka zvangu kulocation pasina kana nguva. Akabva andifonera achichema, ndikamuti what is going on. Akabva anditi ainge achiita heavy bleeding, ainge aita miscarriage. Ndakaenda kuya ndikanochema naye, ndikazodzokera kwavari madzibaba vaya vakabva vandiudza kuti ndakazama kuti ndinge ndichimuitira munamato wekuti marriage yake inge ichizoparara, but I think kuti maybe ane umwe munhu uyo anomuchengetedza neminamato yake, because izvo zvandainge ndakatumidzira kwaari zvakanosvika zvichinobondera. Saka izvozvo zvakazongoita ndezvekungoti achangozongova munhu wekuti akabatira pamuviri nhumbu dziya dzinenge dzichingobva. Saka ndomhiko idzodzo dzandakazomuitira friend yangu. Ndinodawo kungoti Mwari vange vachizongondiregererawo in time. Friend yangu handikwanisi kuti ndinge ndichimuzivisa, kunyange mukanditi endai munge uchinomuzivisa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngarizamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi nyangwe mukandipa advice yekuti enda unge uchienda kunokumbira ruregerero kune friend yako, izvozvo handizvikwanisi. Zvakangooma hazvo. Saka uyu musikana uyu, which means kuti vakatomuita ngomwaka kuitira kuti asazokwanisa kuzozvarira murume uyu waari kugara naye mwana. Just imagine. Strange things indeed they do happen in this world.